Anzi Anderson chibata uta vamwanzi zvaitaura nezvebeekeeping kuchengeta nyuchi vamwanzi zvaitaura nezvefish fish production nasi ndauya nayo iyi boneless meat nyama isina mabhonzi inonzi mushroom production ndoirimira kumazoe kumazoe sitira secondary ndiri mudzidzisi pachikoro ndakadzidza chidomain paZimbabwe Open University paZoe Harare region so project iyi kuti project yakanakisa pacrop iyi ndotarisa nezvemari about $3 pacrop iyi andokuti this amount I can get it over 6 months from this same bucket ndakadiridza chirinoramba ichingomera bucket irori kurima hohwa kunoda kamicroclimate kashisha kadikidiki katinogadzira saka mastructure anosiyana siyana this is meant for urban setup bucket rangu iri ndorigadzikira mubhini rogara pakona mumba kuHarare ikoko kutodya hohwa vasina kudya zvizhava vachiti mvura ina kunaya wauya mukana ndiri mudzidzisi muzvinhu izvi ndinobatsira masetup ecommercial nesmall scale mubhaketi umu tine sa inonzi substrate yanga yari mashanga echibage macotton moss macrop residues masoya remains magroundnut remains ndova tinoisa umu tointroducea mbeu yedu asi chakakosha tinotanga project kuva neruzivo wakavatendewo training indiri mudzidzisi zvandambotaura setup yandina ine mapockets ainayo 40 pockets on average ndowana $30 per 2 days crowd pasvondo ndowanawo zvokuma $90 from this project changu chete kwakudiridza handisakure handida kuti mbudzidza ndidyira so zvakazora nokuita mushroom vanhu tisara semukana neenvironment yedu yakanaka kudai so chakakosha kuva neruzivo oziva zvokubata okwanisa kuzviraramira kuchiita mari kana ukakuleta kuti ndati pasvondo ndowana $90 pamwedzi ndiri kuwana zvekuma $360 from this project only apo ndambori ndiri mudzidzisi handiitei zvichite ndiita futi nyuchi kunyuchi ndogadzira mari kufishi ndogadzira mari saka tiri kuti pfungwa dzekutiza nyika yedu tichinoshanda kunze tichiita sufaya kunyeperana muno muzviri kuita kozi tarima hohwa ndakutowana mari kuva nepurazi chishuwo changu pandiri kuzvita ndiri kuzvitera pabasa pachikoro pandirodzidzisa saticha weagriculture vazhinji vana vangu ndoma vanhu zvavava kutoita izvozvizvi vakutorima vachisupplya macommunity atigere kurima hohwa ihoyo nenyuchi ndira vamwe ndotobatsira kupa mukovo secommunity share vandozova vanozondipo huchi semunhu asina purasi ndovapa mukoko ozondipo chidimbu chehuchi otora chimwe otengesa oitawo mari dzavo ndiremba yangu yandiri kutogara muglendale izvozvizvi from this project ndiremota mbiri inosanganisira Ford Ranger imwe yacho neRenault Clio zvandakawana from this project nekuti maprojects aya anoraramisa imba yangu ndichangu yawana zvinavaka cottage but I'm still in the process of kuidevelop but zviri kundipa mukana wekundikuronga zvinhu zvangu zvichitofambika zvichiendeka.